Hi Noma, zviri sei? Ndau yaka saka ndeipa. Hi, 66. I thought you were never gonna come. Ewa, ndaida kubvunza futi. Ko I thought Nandi is sister yako. Oh, Nandi is my special friend. Tinoziyana kubvira kudhara. His special friend yako. What does that mean? Hey, a friend with benefits. Tiri very close. In fact, titori very close nanasi. Hamusingori shamwari neshamwari. Oh. Saka ndiri kutopedza nguva kakungonzwira mwoyo zvangu. Ndaifunga kuti pamwe unoda vakomana. Aiwa, kana hausi kupedza nguva yako unogona kungotipedza nguva yako hako because ina handisi kukuda, but hazvirevo kuti handidi futi vakomana, ndongoda vese, handiti love. Ko unobva wandiramba here ipapa patichingotaurawo nyaya dzisina basa idzi? Handiti munhu anobvumidzwa kudanana nemunhu waanoda, whether aita mukomana aita musikana, hazvina kana basa, vanhu vanongodanana. The most important thing is love. 66, come and sit here. Ko wadecida kuuya wega, hauna kuda kuuya neshamwari yako yaya? Anomboita nezveiko shamwari yako? I always see you guys selling things. Aiwa, zva7 yatimbosiyana inazvo, unozomubvunza kana masangana. Ezvinezvi yatimbotaura chandafambira panapa. Ndoda kungoti uitewo musikana wangu, so ndiitewo mabenefits iwaya aitwa naNandi. Une majokes handiti? Tinongodanana kani mbichana chete. Rutondisekesawo zvangu. Kana ukaona zvichibhowa watofuta kungoregera, but ineni haufi wakaboekana. Saka ndirini hangu inini vasikana vakareba sewe ndo vandinoda manje, because hapana asingade supermodel. Ndinechida kutofambawo newe nchitofayirawo newe. So une makore mangani kona 66? zvemakore hazvina kana basa izvi. Handi munhu anongodananawo nemunhu waada. Handi ndo zvawanga uchitaura mai manje kuti munhu anongodanana nemunhu waada. Saka iwe wakangondisipaka pandakakuona, so ndakangoti musikana uyu anofanira kungoita musikana wanguwo. So 66, handisi kuti hausi bhoo, utoriwo munhu ari bhoo anotogona kutoitawo boyfriend yemunhu waanotodanana naye, but you are not right for me because handisi kutsvaga. Ndoda kungoitawo friend yako, tongoitawo shamwari neshamwari, zvisina kana kudanana, zvisina kana kukisana. bo handingakufosi, but tinogona kungokisana hedu. Handi hauna kana mukomana pese paipa paunongofunga kuti wauda kumbokisa unongouya uchingokisanawo neni. So ndokutoti ndidzidzirewo bosi, handisati ndambokisa kana munhu. Iwe 66 unopenga, kesi inombodzidzirwa. Anyway, rega ndiende zvangu. Mudhara wako akazouya panapa akasvika ndakagara pasofa pasina kana chandawana, ndoshaudirwa mahara. Ko mudhara wangu anogopopetera mavhizita angu zvinenge zvaita sei? Okay, bye. Yo kisi yo, handivanga wachida kisi. Amana usandidaro. So but anyway, ndichadzoka zvangu.